vanhu vanopinda kuchechi kwaProfet Magaya muri kufila seiko zvinezvi? Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka manje Prophet Walter Magaya, Temba Mliswa nemumwe wavo vari kunzi vabviswa palist Farajere ndochi 3 ya vari kunzi vabviswa pavanhu vese vari kukwanisa kunge vachimira pazvinhu zveZifa, palist revanhu vari kuda kuvhoterwa kuti vazoita mapresident eZifa. Ndo zvinhu zviri kuitika. Last time ndakamboya ndikataura nyaya ndikati inini zvangu maonera ndiri kuita hama dzangu mastreets akamira akadai so pari kunzi vaMagaya vachabviswa nenyaya iyaya yeaguma yakamboitika iya. Vanhu vakauya vakandishauda panapa, touch not my anointed one, what ameno mavhesi amunenge muchingoti kotera. I was like, guys, muri kuona kunge munhu ndimwari here munhu wenyu, because chinoitika ndechekuti munhu as long as achirarama panyika panapa anenge achitoitawo zvepanyika. Vanhu ava mabusinessmen, saka vane mamwe machallenges avanotosangana nawo anozonzi vaita sei vachikora mutemo. Ndaingotaura sezvazviri, but vanhu vakatadza kunyatsonzwisisa kuti ndiri kudaidza kuti chii, vakaona kunge pamwe ndiri kuataka, but ndaitotaura chokwadi. Ende iyo nyaya yokuti ndauya ndichitaura nyaya panapa vanhu mutanga kuti ndiri kunyeba because mune musingazive zviri kuitika. Ndakukuudzai inini zviri kuitika, moda kuti ndiri kuningana. Ndo imwe nyaya inozobowa futi. This time ndichati yese inenge yaitika ndodzoka ndichikureminder kuti nyaya yeye ndakataura yaitika. Chero vamwe venyu makaboyikana ndizvozvo, but nhasi gationesa nenyaya chaita kuti Prophet Magaya vabviswe munhingirikini iripo muresi yeZifa. Zvakakosha izvozvo kuti tinge tichizivisana panapa. Nyaya iri kuitika panapa yakaoma mufunge. Pari kunzi chigwedere allegedly that Magaya faced unresolved legal issues, including a pending trial for tax violations under Zimbabwe's income tax in January 2024 and a previous conviction for breaching the Medicines Control Act in 2018. Magaya's camp dismissed the allegation as a smear campaign, but his prior conviction and questions over whether he was the required 5 ordinary level passes likely led to his disqualification. Insiders revealed Magaya had spent tens of thousands of dollars on his campaign, including offering councillors incentive only for his effort to collapse before the election. There was allegation that Farajere did not possess the requisite 5 ordinary level pass. Farajere ingore 5 levels. Sakagati mujambire. Temba Mliswa fell by the wayside after his candidacy was contested by one Ekufa, who cited Mliswa's 2010 conviction for assault and his history of allegedly disruptive behavior, arguing that it violated Article 38 of Zifa statuses, which bars candidates with criminal records. Saka nyaya yangoripo iri kuitika ndeyekuti yekuyadhava venyu Prophet Magaya. Nyaya yangoripo ndeyekungonzi hanzi nyaya yenhingirikini yaya yeMedicine Act yemuZimbabwe, nyaya aguma yakagadzirwa yenzi drug rinoperedza chirwere cheAIDS rinodididiri that one. Nyaya iyoyo musajambire, musataura muchijambisa muromo muchiwanda. Ndo nyaya hombe iri kunzi yakaita sei irimo mudariro, plus pari kuzonzi futi pane imwe yematax yavari kubatanidzirwawo. Nyaya dzakawanda kani mabusinessmen wana chero makaita inharo, but mabusinessmen. So zvadaro dzabuda dzakadaro nyaya idzodzo pari kuzonzi ye5 levels iri kudhautwa futi. Saka zviri kukononga zvinhu zvimwe zvaita kuti vaite se vadisqualify. Hama dzadiwa pari kupisa, pari kunzi vakatospenda mari mari mazimari ari kutaurwa panapa. This is Zimlife ndo source yanyatsobudisa nyaya iri clear kutorana chokwadi chapo. Ndo yanyatsobudisa nyaya iri clear chazvo kuti chanyatsoita kuti varume vange vachibudiswa mudariro. Ndo nyaya dziripo hama dzadiwa, but tombosiya zvekuzonzi touch not I'm anointed one. Musazotichikidzire isu hatina chatotya, because nyaya dzacho dzinenge dzichingoitika. Saka chero makazviramba but zvinenge zvichingoitika. Isu hatidi zvekuudzwa zvekunzi kana iwe uchibeliever don't expect everyone kuti anenge achibelieviswa izvozvo. Zvakakosha kuti muzvizive. Nyaya yandiri kunyatsoona panapa Zifa yacho inotori imwe organization yakadhakwa. Honestly speaking, apa ndakutaura ndisingakumirira side kana kuti chii, because chavambonyatsokwanisa kuachiva chinobatika chii. Ngataura nechokwadi chii chacho. Maplayers anenge achingochema achipopota, yowe havasi kutida isu, havasi kutipa mari. I don't know how many times vachizopopota maplayers vakuti asatapuwa mari. Ndo zvimwe zvatoita kuti
players varegedze kuperforma zviri very well cause munhu anenge achifunga kuti saka ndine stress kudheni ndakadai mari yacho ndauya kubhora kwandototi kuchapera stress dzacho ndo zvandiri kutoitawo for living koregedza kubuda zvinobatika. Muno expect kuti vaita sei vafana ava vanenge vachitamba bhora? Ngatinyatsotaurira ichokwadi chete. Muno muchi expect kuti vaite sei? Because munhu asumuka akati inini ndauya kunhikirirwa ndava basa kwacho ndakutamba bhora racho hapana mari zvese izvozvo zvima challenges zvaiitika because of zifa iwo. Nawo pauya vamwe vanhu vane passion pabasa racho kuti vange vachiita zvinobatika. Kwakungorwiswa list vanhu vacho vanenge vane musoro vacho vese. Honestly speaking, andione chakashata kuti vanhu vakaita sana Temba Mliso because they know kuti ayo isusu takajirana handisi kuti zvangu nyaya politics atida kupinza nyaya tonangoti munhu anenge ari good with chinhu chaanenge agona ane potential ndochokwadi. Munhu akaita sa Walter Magaya potential itoripo hatidi kunyeberana because imimi vese imimi kana mukati hana potential ndiudzei chakakwanisa kuachivhwa nevese vasara nomulist. Magaya ari kuvaka imwe stadium kuChawanda. It's a fact. Hati stadium yakavaka in Waterfalls yakatopera iritoshanda. It's a fact. Zvinhu zvokuti zviri kuitwa nemunhu webhora team yake hapana asingaizive inotoperforma very well achisponsor achiita zvakawanda mubhora iko zvine zvakabuda achiita ada kutosponsor mamwe mabucket seats atoti akasponsor futi matiles akashandiswa kunhikirikini ikoko kumunana mastadium enyu muZimbabwe iyo. Ko vamwe ava chavari kuita chii chinoratidza kuti vari passionate about football yacho chavari kunzi vari kuda kunikina. Zvimutemo zvezifa izvo zvofanira kubviswa. Pane zvimwe zvimapolicies zvokungoomesera vamwe vanhu chete. Wosvika ayo hapadi uziro ningina nechichi 5 levels getaway dzinoshanda chii dzine basa rechi. Dzine basa rei. Because tikutaura zvokuti vamwe vacho varimo vanotori nemadegree chavo madiploma whatever. Chii chavari kuita nazvo nothing kungoti bepa rakangogara munhu ongosvika ungotora position achingoda mari chete. Chiri kuoffer chacho hapana. Madofo acho iwo vari kuvaka mastadium. Ndo vanhu vane passion ngavapinde pazvinhu izvozvo. Chofanira kugarurwa pasi choongororwa. Zvinhu izvi zvofanira kusvika kune mapresident enyu vacho vanozviti mapresident vacho. Havafanira kungonyarara zvinhu zvakadai zvichiitika. Vanofanira kutouya kuti green light ngatichirevhesa zvese zvokupenga zvakaiswa zvotangidzwa kunyorwa. Because zvinhu zvacho tikuramba tichingoshanda nezvinhu zvimwe zvakavhara vanhu zvakabata vanhu musoro zvakaiswa nevarungu kudhara. Because vaida kuti isusu vana vedu vanhu vatema mese vanokuisa nenzira iya vanoda ivo. Ndoye mune muchifamba nayo imimi. Muchitedza nzira yavo formula ivo vakumberi ndiverengerei kuti vana vevarungu vangani vaunosangana navo kuuniversity. Why vasingaendese vana vavo kumauniversity? Why? Asi imi motanga kuudzwa zvimwe zvese izvozvo zvekupengereka. Iye achingopedza mwana wake achingosvika paordinary level achingodididi vakutomhanya chamari chidaiso family rinoranwa so vatopedza. Vanomhanya nogreba mafarms vanomhanya nogreba zvinhu zvine basa vatomvura kana ari macompanies chamari company inodai so hazvidi kana 5 levels kuvhura company ka hazvitombodinidhe panongodiwa chibaba mari yenyu chete mune chitupa here nechii zvatopera makutoregister yakutoranwa yakutovhurwa yakutoenda. But zvese izvozvo inotanga ngonzi makutanga kuisirwa magreen aiwa kuno kuti upinde pana pada kuti unge une chakati kuti upinde apa pada kuti unge une chakati moisirwa mutemo yekuti modzvanyirirwa nyika yenyu yacho imimi muri kuti makatora nyika kuhondo modzvanyirirwa makora muchingoisa nemutemo yakudzvanyai makungofamba nemutsara muchingotera makadai so. Ndo zvimwe zvinhu zvinofanira kugadziriswa izvozvo hatingambosekerere vanhu vese vari zifa vanokundikana vanhu vaiva marombe mene vanhu vaiva vanorana kuti mafootballer vese vakutoitiswa marombe nemarombe akuti anenge achitungamira zvinhu zvezve. Ngapamboiswawo vanhu vekuti vanenge vari ready. Ndakaona mumwe achibvunzwa ari kubvunzwa handichataura kuinterview kwakabvunzwa akanzi saka imimi chii chatingada kuti mungaoffer chii kuzifa qualification yenyu because vanhu vari kuti hamuna kana mari hanzi aya ndogara kuBorodale. Iwe kugara kuBorodale ndokusumudza zifa here wototi uri kuqualify kuti unogara kuBorodale. Is that a qualification? Hapasi kudiwa vanhu vakadaro padaunza kuti iwo mubhora macho uri kumboitawo nezvei ndeipi contribution yauri kuita even kana uchiti uri kuowner a team uri football club owner. Toda kuona kuti maplayers ako acho ari kufara here vari kudya vachiguta here vari kuwana zviri kuratidza kuti vatambi vebhora here. Hatisi kuti vavepo mazimari akawanda but let's dzacho idzodzo dzichitambirikawo here vachidi and the next thing vari kuzoita sei ndeipi imwe zvimwe zvauri kuoffer tozobva kuti une passion nebhora kwete ngoti unongobva kuti ndine degree vane ma5 levels vese kana kuti vasina 5 ibva ipapo ndipinde usina chaunoziva nezvebhora 5 levels zacho hadzikike bhora muground paroda munhu ane passion anyazonzwisisa kuti vafana ava vanotambura nezvakati anotoziva kuti vanhu vebhora vanorekrutwa kwakati machallenges avanosangana nawo ndeakati kwete kuti munhu anosvika kuti ndogara kuBorodale kune basa rechi wakakwana here
ndozvimwe zvote tichioneswa kuZimbabwe muchingobhelieve izvo munogara wakati motodairira mese mumubvumiza kuti aite zvinhu zvakadaro. What's that? Chii chakadaro ichocho? Hai michimbotimirirai vanhu imimi. Unozati vamwe vanhu vacho ipapa zvangu zvakutoitika ipapa kutodhererana ikwe kune uchiitika ipapa. Unozazi sometimes izvo so pakushandiswa advantage. Because Magaya akazomboda zvekuchechi kwake zvekuvharana nevanhu vake zvekuti nzi aguma atinei nazvo isusu semaZimbabweans. Hatiti kuti kana munhu achingauya paground ane something to offer mufootball ngatitoite zvefootball zvacho opinda mutemo zvacho zviri kumboiswa nani kwezvo zvamuri kuisa zvacho izvozvo nani zvinofanira kuva free and fair open zvinofanira kuva open for everyone. Ndo nyaya dziri kufanira kugadziriswa paZimbabwe idzodzo. Chero mukada kutendera muchiwandirana tikutotaura kuti vanhu vefootball vacho imimi maplayers makanyarara ipapo hamusi kudemonstrate pamwe makabribwa nevacho vanenge vakuitisa izvozvo. That's why makanyarara izvozvo. Pamwe makapuwa zvimari makadya. Muchaitizoita sei mangwana? What's next? Muchaita sei? Uyane chakati panonzi hapadiwi munhu ane criminal record. Hakuna munhu asina criminal record. Hakutorina. Imimi makatozvitarisa chero president wenyu imimi anayo criminal record. Aifanira kunge akato still remember anga vachitaura ndaunzingira ndaida kufanira kunge ndakatourayiwa paiurayiwa vanhu pepe. It's a record itoripo yekuti munhu anenge anayo handiti. But it doesn't mean kuti munhu achaita zvimwe zvinhu. What's so special about Zifa? Munhu atotora presidential city. What's so special about Zifa? Inga makomrades zenze takarwa hondo takazodai tikaurayana nenge it's criminality. Ye criminal record inenge iripo we. What's so special about soccer? Chekuti inotazo ningere bosi inoto zvinhu zviende kumberi. Motaka kubatwa nezvimaningiri. Ine munhu akatoisa muchimuningiri chocho akangwarisa. Zvofanira kugwejenurwa. Tosara vanhu vanokwanisa. Because vanosara mangwana vacho vototozoti mondiite hapana vamwe venyu vese vane chakati vane marecords akadai. I wonder why vanhu vakaita sana Peter Ndlovu why zita asina kuya kuti a contest. Ndakutozviona manje kuti vakomana vanenge vakatoonera kuti ubva vasiyana nazvo. Tell me what you think in the comment section.